Toda kuchingamidzai nekukugamuchirai pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu. Tichida kutenda nefeedback yatinogara tichiona kwamuri. Tichida kukwazisa hama neshamwari dziri kwakasiyana siyana. Pachirongwa chedu tiri kuona vanhu vari kutifonera vamapurazi vachitaura nyaya yemabhuku. Kana pane chimwe chinhu chinotisunungura kuziva zvokwadi. Ende zvokwadi tinoiziva kuburikidza nekuverenga shoko raMwari. Saka tine zvinyorwa zvevana, tine mapicture ekuti tinogona kudzidzisa vana nenzira inobatika bhaibheri zviri nani. Muzuva ranhasi tadzoka zvakare takaona kupopota hakusi kupera kuti pastor ipai munhu nguva yake. Tadzoka elder. Vanhu vari kuti nyatsokuti tsanangurirai. Saka muzuva ranhasi tiri papart 2 yapindirwa napastor Mapurazi. Vari kuti hanzi ndakaonerawo ndiri kure. Ndikati papart 2 iyi handisari. Ndoda kuti tichaire chikepe ichi. Tiri pamwe chete ari kutaura kwamuri semazuva ose literature evangelist. Chaplain wenyu Adin Momba. Ndo zita rangu. Papart 2 ino tiri kubata ndakamitiswa. Ndikaita vana vaviri nemufi. Panguva ino tichapa kuti mukwazise vadiwa vateereri pastor. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri. Tine mufaro mukuru kusangana muchikamu chechipiri chenyaya dziri kutsviriridza masocial media, dziri kutsviriridza mudzimba nemukugarisana dzevafi vanodzoka. Tine mufaro kuti Mwari achitungamirira tichabatsirika. Standi mufundisi Mapurazi. Tinoda kutenda pastor nekupindira chirongwa. Part 1 tatisinemi. But makataiwa papart 2 ndine nyaya yangu. Elder Chikondi. Kazwai hama neshamwari vateereri munofamba nesu mukati mechirongwa ichi. Kufamba kwechirongwa ichi ndimi pasina ima hapana chirongwa. So tokutendai nekutsigira kwamuri kuita. Ngatirambe tichifamba pamwe chete tichinamata Mwari tiri pamwe chete vanosunungurwa vachisunungurwa. Amen. Nekuda kwezita raJesu. Amen. Toda kutenda muzuva ranhasi tadzoka zvakare neguest wedu. Ndoda kuti vataure nemi vadiwa vateereri ndo vatiunganidza papart 2 inoi. Thank you. Taurai nevanhu. Kazivai vadiwa vateereri. Panguva ino tadzoka zvakare muzuva ranhasi muchirongwa cheukama huri pakati pevapenyu nevafi vachakabvu vedu. Tine hama dzakafa dzakawanda, asi ukama hwedu hwakasarira papi kana kuti huchikuenda mberi zvakadini. Thank you. Tinoda kuti tidzidze izvo hazvisi zvesangano remasabata, asi kudzidza kuti tizive kuti Mwari paakatisika pane patinozorora patinofa, tichisiya vapenyu vachienda mberi neupenyu. Ukama hwedu nekufambidzana kwedu kunenge kwakamira sei? Ndio pane muzongwaza wenyaya yedu ipapapo. Toda kutenda Mwari sekutaura kwandaita tiri kuenderera mberi patakasira. Panyaya yemufi akatofa ende akatisira evidence mufi uyu. Aivata nemudzimai wake vakaita vana vaviri veukama vakazvibatira kuti ndo mashura ari kuitwa nemufi. Tisati tatanga program yedu ndichakumbirawo pastor Mapurazi vatisvitse pachigaro chaMwari. Ngati namatei. Baba vedu vari kudenga, muponesi Jesu nomweya mutsvene, tine mufaro kuti muri pakati pedu pahurukuro iyi. Mukati mehondo yatiri kuoneswa chisoonekwi newakaipa, imi muripo pakutiradza chiedza nechokwadi uye nekusunungura. Amen. Murukuro dzitaitwa pano, wedzerai kujekesa dzimwe pfungwa dzinokosha kuvateereri. Amen. Kuti pakupera kwazvo vakaita experience nevarimo vanoda kudzikinurwa, ropa raJesu richiri nesimba rekuvasunungura. Dai vangasunungurwa zviro kwazvo. Muzita rake tinonamata. Amen. Amen. Pastor Mapurazi takonai muchimhanya. Mukati papart 2 musandisiye. Musandisiye tenzi. Zvii zvakutumai kuya panapa? Chinhu chikuru chandituma kuya panapa nezvakakuvhundutsai ndechekuti
Satani anogona kuita utsinye Yeah. hwekushandisa munhu for 11 years. Yeah. Vachitanga kupa tsananguro yavo, Yeah. ini ndafunga kuti pamwe zvinhu zvenguva diki, Yeah. asi pazowedzera kujeka kuona kuti patone mwana ari grade 5, Yeah. ndo pakandishamisa kuti Yeah. saka Satani anogona kuita zvinhu izvi Yeah. for 10 years plus. Yeah. Ndabva ndaona kuti maybe patichakurukura Yeah. tichatoona kuti kunogona ngekuitawo nevamwe vakaitiswa more than those years. Exactly. Saka ndo zvimwe zvandidena kuti tiite muonera pamwe, Alright. tikombe nyoka yapinda mumusha. Sure. Vachikondi, tauraiwo nesu. Nyaya iyi yakandityisawo nyange neni kuti munoona hakuna chinhu chinotyisa seevidence. Kana mukoti chaimukana pasina evidence hapana nyaya. So panhu pane evidence yevana, Yeah. undeniable evidence Yes. yekuti inotooneka kunzi vana vacho vakatetwa ndeava vasi kupresentwa kwavakaitwa kwavari vasvika pamba apa. Yakabva yaita kuti wise ive more complex, more complicated, handi muri kuona. Asi ndinoda kutenda kuti maperero ayakaita pachizonamatwa munhu yachibva amira kuuya ainzi n'anga vese vanhu vakasiyana siyana vanouka vakaedza kumumisa vakatadza, zvakabva zvandipa hope yekuti kana munamato wakamisa zvinhu izvi zvaakureva kuti maperero aichanoita zvakare anoratidza kusenda hope yakakura kune vanhu vakateerera kuti vachabatsirika kunyange vari mumasituations iwayo vakabuda mari. Amen. Toda kutenda Elder Chikondi. Takuda kupinda munyaya yedu. Amen. Maguest wedu vataditsa vane umbowo Yeah. hwenyaya iyi. Amen. Inini pachiri kungondinetsa chinhu one ndepekuti Elder patakasira papart 1 Yeah. tiri kuona manamata Yeah. kunamatira zvatadzikwa nen'anga nevaprofita. Ende n'anga iyi haina nguva iri 1 dzakauya dzakawanda, but vana vachingoberekwa Yeah. kusvika paite vana 2 Yeah. vemunhu ari kuvatwa Yeah. nemufi. Yeah. Hama dzoona kuti zvedu uyu ndiye Yeah. hama yedu mufi, not like hama kadzaiti murora aita chipfambi. Yes. Imimi pamatisira Elder Yeah. Yeah. ndepekuti Uh-huh. makanamata Uh-huh. mukafonerwa na2 dzeusiku Yes. kuti ndatadza kurara Exactly. nokuti mufi haana kudzoka. Hana kudzoka. Yeah. Iyi namba 2 mukazoenda kumba ikoko kuma8 Yes. makuseni Yeah. vakataura nhau yavo kuti chii chamakasiya madyara pamba Yes. chaita kuti mufi atadze kusvika. Ndizvozvo. Titorei Elder. Tichibva ipapapa Yeah. takagamuchirwa tikasvika tikapinzwa mumba, Uh-huh. vakachita kuziva kuti zvii zvatakaita Yeah. zviri special kana zviri powerful Yeah. kupfuura vamwe vese vakanga vambouya before us. Yeah. All right. Maybe sorry amadzangu. Yeah. For the sake yevanhu vatibata pachirongwa chanhasi. Yeah. Vangatadzoza kuti kunyaya kungotumburirwa Yeah. padumbu. Yeah. Zvabvepi? Zvabvepi? Okay, ndichangopa summary Yeah. mumaminutes mashomanani. All right. Okay, tina Elder mubasa rinobatwa nesangano re-Seventh Day Adventist. All right. Yes. Vanotuma mamissionary kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka kwakune mukana webasa raMwari kuma-mission to the cities. Yeah. Saka vaiva mune rimwe guta Yeah. ravakasangana namai vasingaende kuchechi Yeah. ye-Seventh Day. Saka mai ava vanga vari munhu aiva nezivo yekuda kudzidza zvinhu zvekudenga. But pavakapesana musi wavakaintrodusa Yeah. doctrine Yeah. rechimiro chevanhu vakafa, All right. tikavabvunzisa kuti zvii zvakaita kuti mai ava varambe doctrine iri. Yeah. Vakabuditsa vhesi rinowanika kuna Muparidzi Yeah. chapter 9 rinoti imbwa mhenyu Yeah. iri nani Yeah. kudarika shumba Yeah. yakafa. Vapenyu Yeah. vanoziva kuti vachazofa, Yes. asi vakafa havana chavanoziva. And then mai ava bva vataura kuti zvimwe zvese tanga tichifambidzana. Yeah. Yes. Asi pamataura nyaya
yekuti vakafa Yeah. havana chavanoziva Yeah. ndo paita kuti tipesane, and for sure mai ava vakabva varamba Yeah. kudzidza chimiro ichi. Nei mai ava number 1 pavakafirwa nemurume vachibva unoviga murume wavo, murume akatanga kuya kuhope vachirota murume achivaudza kuti usagarwe nhaka. And then number 2, paita mazuva mashoma vakaona mufi achitodzoka nenhumbi dzavakamuviga nadzo achibata basa remuimba huru. Vaitorara vese vakaita vana 2. Saka ndo nhoroondo yenyaya yatagarira panapa. Saka n'anga dzakauya kuda kumisa chiitiko chakadai, asi mufi akaramba achiuya. But pakaendwa nemaelders vakanamata, Yeah. vakazvinyima zvekudya, Yeah. vakati hatisi kuzonamata kusvika mai ava vagamuchira Yeah. kuti zvedi Yeah. vakafa havana chavanoziva. Yes. And then pavakafasta vakanamata nevanhu vavanga vanavo Yes. zveshuwa usiku ihwohwo Yeah. mufi haana kuuya. Yes. Saka patava kuenda mufaro una mai ava. Yeah. But inini chiri kundinetsa Yeah. semuchairi wechitima, Yeah. chiri kundinetsa ndechekuti zvedi mufi anogona kusauya, Yeah. ko vana vakasiwa nemufi Yeah. vaakaita vafa, Yeah. chii chakazoitika. But titorei stage by stage. Exactly. Thank you. regai tichiende mberi kubva pamasamarezi muchisvika apa. Yeah. Chimiro chakaitika hechi, tazofonerwa usiku kuma2 takadzoka pamba apa tikasvika around kuma8 mapast 8 ikoko makuseni. All right. Ndokubva vatigamuchira nemufaro wakapetwa. Yeah. Wendisina kunzwisisa kuti chii chiri kuvafadza kusvika pakadari. Yeah. Pindai mumba isi taifunga kuti tichangoita passing by, Yeah. but vakatigombedzera tikapinda mumba. Yeah. Tapinda mumba vanotanga kubvunza makasiyei panapa. Yeah. Why ndiri kubvunza kudari? Yeah. Nekuti kubva pamakanamata muchibuda muchiti takuenda usiku huno ndo hwekutanga baba wemunomu kusauya. Kutaura kuno ndarara ndakagara ndakawamirira kuti zvimwe vangadini vangauya havana kuuya. Time dzavo kubva kuma7 kusvika na7:30 ndo time dzetavatarisira kuti vanofanira watosvika. B iti kuri kunaya kana kuti kune chando kana kuti kuri kupisa vaiuya zvakadaro. No weather. Saka nhasi havana kudini, havana kuuya. Ndokuchibva ndavatini hatina chatakasiya chinobatika, but takataura naMwari musiki wezvinhu zvose. Ndiyo waitotaura naye kana tiri pamunamato. Hatitauri nezviri panyika, asi tiri kutaura naMwari ari kudenga. Amen. So kubva ipapo takachitanga kutsanangura, tichiedza kuvaonesa kuti kunamata kune simba zvakadaro. Amen. So panguva ita tichitsanangurirana izvo, usiku pavakatifonera vakafonda futi kumusha kuna baba mukuru, baba munini nemuzukuru. Vakatoedzerwa vari mubhazi kuuya, mabhazi eJoni aya, All right. macross border, Yeah. vakwira bhazi iroro vari kuuya. Yeah. So pavakasvika Yeah. vachiburuka Yeah. kwabva vafamba vachiuya pamba Yeah. sepamba pavanga vakuziva, Yeah. pamba pehama yavo. Yeah. Vachisvika vachiona tirimo mumba, yei vakatsamwa, Yeah. vakaratidza kufiyuma nehasha zvekuti dai tisina kumiririrwa nemweya waMwari Yeah. Okay. nekugona kubudisa pachena kafambiro kedu nemafambiro yaita zvinhu, tingadai takabudira pose tisina kana hembe Yeah. nehasha dzavaiva nadzo. Vaitirwisa vakatitsemurira nehembe dzese. hasha dzavo dzaibva pakuti kudii? Pamba panapa baba wepano wakafa, saka pari kuzvarwa vana. Apa mai ava vakuasociata nevanhurume ava ndivanani ivava, ndo papa nemubvunzo wavo. Like papart 1 Yeah. takaona kuti kwandiri hasha dzavo hadzisevenzi chinhu dzekufungira kuti mukadzi uyu
ane varume vakaita seni pakuti kudii vakaona vega papati 1 tiri kuona mai ava muri imwe chete yaitira hasha mai ava makabuditsa kuti vakaona vega Yes. hama yavo nehembe dzaakavigwa nadzo vakafuriza vaona chiitiko chakadai ko kuzofungira kuti vana ava ndevenyu confusion yacho iri kubva kupi Light rine munhu ari kunyika asikanamati nezvazviri patiri isisu tinonamata Mwari zvakasiyana pane zvatinozarurirwa zvisikaonekwi nemunhu ari kunyika. ndizvozvo. alright So they were blinded. Yeah. Ndokuona kwandinozviita. okay So mai ava ndokuvatambira nemufaro kavapinza mumba vakaratidza hasha dzavo kuti vakatsamwa ndokubva vakurumidza kupinda panyaya mai avo okay vakati baba mukuru avo vafundisi avo vechisavadha ma-Seventh Day Adventist tikazviintrodusa tega by the names Alright. tapedza kudero ndokuchibva vaintrodusa uyu muzukuru ava ndi baba mukuru ava ndi baba munini vachitaurwawo nemazita avo zvikatifadza tikamhoresana but vamwe vedu vanga vasina mufaro wakanaka vakachitaura kuti tasvika sei pamba apa vakauya kuno kubva kuHarare vachiya kuzoparidza saka muarea yedu yese vabvongodza vachifamba vachitaura shoko rani shoko raMwari kusanganisirawo nepano vakauya vachitaura shoko raMwari. Now mukutaura kwavo shoko vanodzidzisa varume avo vanodzidzisawo iwo masabata amen. Saka mukudzidzisa kwavo takaona zvidzidzo zvakawanda but chidzidzo chatakapokana nacho navo avo ndechekuti vakafa havana chavanoziva ipapo ndo petakapesana. alright Now mukudaro saka varume ava vakaenda vakanoita zvavakaita vakachizodzoka ava mangwana ndokusvika vakanamata bedzi havana kuya nechidzidzo kwabva vangonamata vachibva vaenda kubva ipapo hama yenyu zvaaisiita achiuya mazuva ese asikuya haana kuuya usiku uhwu wapfuura uhwu kutangira ipapa ndo pandivhundusa saka ndakudanai kuti muone varume ava nokuti musha wanga waona nhamo muchibike doro ndimi waridzi womusha muchidana n'anga ndimi waridzi womusha asava muchidana vaprofita ndimi waridzi womusha but havana kumisa chunhu asi ava pavanamata vakangonamata mufi haana kuzoya so ine hana yangu iri kunditi hamufaniri kuzoshamisika kuti mufi akaganhura kuuya kumhuri yake zvaita sei uye rini. That's why ndakufonerai kuti musangane nevarume vapi ava ndokuchibva tatanga kutsanangurirana zvikanzi makaise chii makacherera something iri pamba pano hatina chatakacherera makasiye chiimba munhu hapana chatakasiya tikavaexplainira zvese nekananamatiro ketakaita mai vakapupura kuti exactly zvautaura zvinhu ndo zvitakaonawo asi neni ndani chitutowo pamwe pane chavakasiya. Now taita kudaro takabvumirana ndikati ndo zvatakaita chete tikachidhonzana kuya pakuti kana matitendera kuve mumhuri inei taakuita demonstration yechidzidzo taakuchienda pachidzidzo chine topic chimiro chewakafa ndobva tapinda pachidzidzo pauchidzidza nawo semhuri tataura tikatsanangura zvese zviri pachidzidzo sekupiwa kwatakaitwa nemweya kureva
mweya waMwari uchitibatsira tikadzidzisana tikaudzana zvese semanzwisisiro atinoitawo tapedza ndobva tati tapedza pabva tanamata tikati saka isu taudini takufamba zvikanzi hapana kwamuri kuenda garai taapa segment yechikafu matiwo hama dzedu imi nekuti zvinhu zvemaita nezvematiudza panapa zvakakura kupfuura zvatakamborangarira kana kuziva saka by this mahama dzedu kunamata manamata kudzidzisa madzidzisa zvemataura mataura zvine umbo hunobatika but imimi chimirai titange tapuwa chikafu vakatibikira chikafu tikadya chikafu nawo tapedza ndokubva tapinda munzira tikati isi takufamba avawo vachibuda mumba vaine ripoti yezvawaona nezvawanzwa vakati nesuwo takutoenda vakutodzokera kumusha kwavo now vakudzokera kumusha on the way vanotsvage n'anga mabva mukudzidza navo tabva mukudzidza umu vanotsvage n'anga vatsvage n'anga vanoenda kwairi vakatoburuka mubhazi vakatsvaga n'anga yavo vakaenda kwairi n'anga ikavati ava vanhu ava vane simba ramusikavanhu ava handigoni kuvabata hakuna anogona kubata vanhu ava hakuna kwandinogona kukurifeyai endaiko kuti nekuti ava vanhu vaMwari ava vakuru kupfuura isu tose saka nyaya iri pano ndeyekuti imi yakutestifaya zvikanzi imi ingoendai kumusha kwenyu ko kune vana vari mumusha umu zvikanzi havasi vana zvinhu havasi vana zvinhu muchaona nenguva pfupi panenge pasisina saka ivo vakaenda vaina pfungwa yekuti vana vachatetereka here zvimwe vachaita sei so in the following week because tatiinde mavhiki anakwana kuita matatu tiri munzvimbo iyi in the following week vana vanoenda kuchikoro vana vaenda kuchikoro mukuru wacho anorwara uyo ari grade 5 ari grade 5 zvekupisa miri kubhoira miri kuita a hot temperature saka mwana arwara sezvikoro zviri muEben panenge pari padhuze kabva varairidzi vatora mwana kuenda naye kumba vachisvika naye kumba mai vanobata mwana wati mwana ari kupisa zveshuwa kwaumanya naye pakliniki kliniki yanga iri padhuze zvakare vachisvika pakliniki vepakliniki vanozama kuda kubatsira mwana kuti vatore temperature vaite sei vanoshaya chimiro chazvo sekunge vaida kuona zvinhu zviri normal zvavanoona pavanhu vese as a human being so vatarisa saizvozvo vepakliniki vanoona vakati maybe temperature mwana ari kubhoilawo musoro uri kutema ari kutaura kuti musoro uri kutema miri uri kupisa uchibhoira so heat vakati ngatibaye injection yekuti zvimwe temperature ingadini ingadzika vachibaya injection mwana akangogwina ka1 ndokubva atoshaya akatofa ipapo mumaoko emanesi pakliniki saka zvaitika kudari saka sofa patiri kufamba elda nyaya dzenyu dziri kutyisa nyaya idzi hadzina kujairika sure saka chekutanga chatiri kuona mupfupiso yedu tiri kusangana nemasabata vari kutumwa kunoita mission bva vaita head on nasatani mbuni vanamata zvatadzikwa nen'anga tina baba vasisa uye pamba pavo vadzingwa nemunamato zvichireva kuti kuvateereri vedu teereresai
assurance ndinokupai kana pane munhu ari kusangana nezvinhu zvatiri kutaura nezvazvo varume ava vachiri kunamata minamato inoitwa kumisa zvinhu zvakadaro. Number 2, patiri kupinda zvishoma nezvishoma evidence yevana tiri kuona mwana wokutanga grade 5 akutevera baba vake nyaya inotyisei pane chamabatero vachikuti sofa ndiri kuona kuti nyaya iyi mamiriro yakaita yandipa pfungwa ikandisvitsa kure. Pairi kundisvitsa kure ndekwekuti pandiri kuona inini mufi achiuya kuzorara nemunhu mupenyu iro bhaibheri chiti vakafa havana chavanoziva. Ipapo chete zvandipinza mune imwe pfungwa yandapindwa nayo ndeichi. Mukaona wanhu waiwai vanonzi vane mushonga wemubobobo anotorara nemunhu chaizvo, but chinoshamisa ndechekuti murume anenge ari panapa kapa mukadzi arifanira kuona pasta maprazo but anogona kurara naye arara naye vakadzi vanototaura kuti anotoona kutota kuri kutoratidza kuti pane zvaitika kana kutobuda urume muri kubabata. Saka wobva waona kuti munhu iyoyo munhu ari normal kana ari murume anogona kurara bedzi nemudzimai zviri direct semasikirwa zvakaitwa naMwari. Asi gemu yakuitikapa zvakureva kuti dhimoni anova Satani ane zvaakuita zviri mysterious zvakuita kuti inini mupenyu ndito, nekuti ivo ukabvunza vanhu vane mushonga vanotokuudza kuti anotoenjoya kurara nemukadzi wemunhu waasina kuenda padhuze naye but achitorara naye life. Saka that mystery iyoyo ndo yakundidzosera pakuti since vakafa havana chavanoziva Satani ane nzira yaaishanda nayo nekuti hazvaigoneka kuti munhu akafa auye kuzopa ndingati mwana kumunhu mupenyu. Chiri kungosiyana pamushonga yemubobobo bedzi apa ndepekuti pamushonga yemubobobo vanhu vanongoenjoya kurara nevakadzi vevanhu but hapana mwana ari kubuda. Ende zvinobva zvandiendesa futi mufundisi pakuti ndo same system inoshandiswa pamaspiritual husbands nemaspiritual wives because munhu kadzi akarara anopindirwa otendwa bonde naye iye anga akatoloka do otoziona. Vanike mumwe another lady aitondudza kuti unotoona kuti pane munhu anga akarara neni panapa zvisi zvokurota izvo. Ene mumwe wacho anototi pazvanga zvandinyanyira muupenyu rimwe zuva ndakati ndapedza kurarwa so pandakangopepuka so ndakatoona musana mumvuri wemunhu ari kutoradza kuti uyu ari kubuda murumu inei but handida kuzoona kuti akapinda sei but rumu yanga yakalokwa. Saka mamysteries ese iwayo ndiri kuona achiti driver kutiendesa kuti tione kuti saka chakanyatsoitika chii kuti paitike mwana apa pane zvinhu zviri mysterious zvakaitika sezvinoshandiswa musystem yezvikwambo. So patiri kutaura nevateereri thank you so much elder matumwa naMwari ndiMwari akutumai. Patiri kutaura tine vanhu vazhinji vari kusangana nenyaya idzi kunyanya kuvanhukadzi meno kana vamapurasi makazviongorora tine vana vedu vasikana vasisina zororo avasisina rugare kunorara chaiko chaiko vava kutya ende wekutaurira chaiye chaiye havana kuti vaudze mai kana baba kuti ndiri kurarwa usiku hwega hwega nemunhu wandisingaoni. And then elder vawisa inotyisa yemubobobo yekuti vanhu vari palaini repabhasi palaini repabhasi umwe anokwenya mechisi wakutovata nemadzimai palaini repabhasi. You see mabasa ari kuitwa matinonzi bluetooth inobva yaconnect from a distance. You know kuti tingaseke hedu kabati this is serious. Mwari ngatinzwire tsitsi. Hanzi pane imwe nguva ibhuku raLuke raJesu raakasangana nemukadzi anga akaonyana musana anotanzi mwana waAbhurahamu anga akabatwa naSatani for 18 years. For 18 years. Exactly. Satan uyu anga akabatwa naSatani for 11 years. Yes. Vamapurasi mune zvamaonawo here? Inini pane zvandaona zvandishamisa.
zvandishamisa apa ndezvekuti rimwe izwi rinoti deception ndautsanangura zvandishamisa ndichandisa mazuva aya rine masynonym akafanana nekuti counterfeit kana kuti imitation. Chinhu chinonzi imitation chinhu chekuti kana usina kuziva chiri original unotofunga kuti ndicho because zvinenge zvakafanana the bigger part of it unototi ndicho. Saka apa ndiri kuona chandishamisa painyaya ye-imitation kufanana kwekuti vari kutoona murume wavo chaiye pakurara kwavari kuita nekuzvigamuchira ende pari kuonekwa vana vatori vanhu vanorarama vanotodya sadza vanotoenda kuchikoro kureva kuti Satani imwe skill yainayo inonzi imitation yekugona kuproducer photocopy yakafanana neoriginal zvekuti munogona kugara 11 years nephotocopy muchifunga kuti original ende munogona kubhadharira mafees photocopy muchifunga kuti original. Saka nguva dzese idzi amai nehama vaigara nephotocopy yakagadzirwa naSatani yaiita seoriginal in voice, in appearance, step zvese. Ende pandanda ndiri kucherechedza nyaya imwe iri kuna Samuel yaSauro achinovhunzira paEndo pakaipiwa description yekupfeka kwese kwaSamueri nechimiro pazvinhu zvakaonekwa nen'anga kureva kuti Satani hazvimunetse kugadzira photocopy. From the time past Satani anozviziva kuti vanhu vane sympathy nevanhu vakafa. Naturally tine sympathy. Hakuna munhu anga asingadi mai wake wakafa, hakuna munhu anga asingadi murume wake akadini. So sympathy iyoyoyo inomubatsira pakugadzira photocopy kuti zvigamuchirike. Saka ndoda kuti kudii kuvateereri, chekutanga ndoda kuti hazvifaniri kushamisa nekuti Satani kubva kumashure even pamazuva amambo wanda achibva kutaura Sauro akambozviita zvekugadzira photocopy. Saka hazvishamisi kuona hama yedu mai vedu vatakaviga vachiuya vakapfeka matomi avo nekwasakwasa rataivaze vachimonera vaine wigi yavo nevoice zvese hazvishamisi. Izvo anogona kuzviita. Chechipiri ndechekuti kuvadiwa vateereri uchenjerere kubatiswa pachinhu chine photocopy uchifunga kuti chiri original zvekuti munogona kutoenda kun'anga kunotsvaga kutsigisa, kuda kutsipika, kuda kudii muchidhila nephotocopy. Thank you so much Pastor Mapras. Vatsanangura mabatiro anoita Satani anokuvigira chinhu chakafanana. Elder iko zvino tine mwana afa uyu unoti zvemadhimoni mukazvibaya mainjection munowedzera hasha. Hameno zvazvinoita chero kutora mapiritsi chaiwo. Pane pfungwa yandaona ipapa panyaya yemwana uyu. Maona kuti mwana uyu paari kutorwa matesti, paari kuiswa thermometer hapana temperature, hapana chiri kuoneka. Mukaona in a normal situation munhu chaiye akaiswa temperature inoona either kunge yakadzika kana kuti yakakwira, but pamwana uyu pari kubuda 00. Munobabata. Saka nemamazwi chandazoona manje ndechekuti mukaona ndoda kuya papfungwa dzaPastor Mapras dzecounterfeit. Andi murikuona chinoita kuti vanhu vanoda kugadzira mari vai vasiri hurumende vagadzire mari dzefeki havana access kumishina ine samafeatures papepa remari yeoriginal. Havana that access. Saka vanotogumira kugadzira mari dzefeki. Saka apa ndakuona kuti Satani haazi Mwari. Saka simba rina Mwari haana chaanogona kuita kugadzira counterfeit. Munhu ari genuine chaiye haagoni. Ndosaka achigadzira zvikwambo unoona kuona chiri chimunhu but chisiri genuine. Handi muri kubabata. Vana vakagadzirwa mukakuvaona uchivaona uri kuona mwana. But wazoenda kuchipatara pakuprove kuti hapana life, hapana munhu. Elder zvinotyisa. Elder
regai tifambe tine mwana atisiya ende kana pane chinorwadza mwana nokuti imagine kugara nemwana for 11 years uchiti une mwana mukati memba nokuti chiri kundityisa mashoko eng'anga iri kutaura kuti havasi vana manzwa mashoko kuti kung'anga kwavaienda ng'anga iri kutovaudza kuti aiwa vapana vari kumboko vari kudya porija havasi vanhu zvinhu kuendesa kuchikoro zvinhu taurenisu taane hwana asara tine hwana asara but vese vachiri vapenyu vaiti vakanotamba hweshe kunze uku havadzoki pasina akuwara vaikuwadza vamwe ndo chimwe chinhu chaiitikapo vaikuwadza vamwe zvekutokuwara tamba nawo hweshe so panotokuwara mumwe ivo havakwari asi vamwe vanotokuwara ndo chimwe chinhu chachiri mysterious chachiri pakati pavo so ngaitiende mberi zvishoma tichidaro izvi pavakaona mwana afa vanotifonera vanofona kumusha isu takauya kuzobata maoko tikati tiite maservices nekuti paungana vanhu panhamo vakatirambidza vakati wafundisi izvi hazvisi zvenyu izvi siyanai nazvo ndimai wacho vakadaro ndokubva tatoenda hatakukawadzana nawo tangoendawo kwabva vasara avo vachizosvikawo varidzi vomusha vachifambisa purogiramu yese vachiviga mwana wavo isu tetisipo vapedza kuviga ndokubva vapinda munzira kudzoka kumusha on the way vanotsvaga ng'anga vadzokera kung'anga futi vakaenda kung'anga vakanzi muri kunetseka havana kuenda kwavakatanga kuenda kwekwe vakaenda kumwe vakanzi munetseka nechinhu ichi havasi vanava so far papfupi panapa mumwe wacho ari kuteera zvinhu izvi havasi vanhu simba rakashanda apa riri kushanda apa harisi chari palevho yedii rasimba rekumusoro saka hatigoni kuvamisa kufa vanavo because hatichina simba rinoenderana nevakasvika pamusha penyu ndokubva zvafamba kuenda mberi zvakadaro so by this time manje vakaenda ng'anga 4 vachibvapo vachienda apa vachibvapo vachienda apa vachiudzwa zvinhu zvimwe chete ndokubva watoenda kumusha svika ndo zvaitika izvi tatodini apa mudiki tatoriga mwana apa mudiki grade 3 vachisvika kumusha mazuva mashoma shoma isu tichiriko ndokubva mudiki arwara futi arwara kuenda naye paclinic vepaclinic vakati mai imi vana venyu vari mysterious hatigoni kuita futi zvetakaita pane wokutanga takukurifeyai kugeneral hospital kabva vaendeswa kugeneral hospital vasvika kugeneral hospital vekuchipatara vakazama kuda kuti matemperatures kuda kudini havana chavanobata but this is a hot body yavakabata miri unopisa so mukupisa kwemiri vachitadza kuona kuti totangira papi vanozosvika pavanoti izvi zvarema izvi ngatiendei kusikani kusvika pasikani hapana kubuda picture yemunhu kubvira kuexray kuenda kusikani hapana picture yemunhu yakabuda chinhu hapatorina kana kuona skeleton haionekwi kwabva vangodzoka now madoctors aunganidzana toita sei how best can we help this young boy mumwe pakati pavo adoti ndipei kuno mumwe doctor pautaura namai wacho mune mari iri mai mari iri pano asi mwana ndiye ari kurwara ndiri kuti muuye nemwana kusejari kwangu ndiedze zvandiri kukwanisa zvese
So vatora mwana kuenda kusejari kwekwe, wasvika ikoko doctor anotraya, akatry his best kudari ashayiwa, achinzwa kuti bhodhi yemwana temperature iripo hairaramiki, hairaramiki, hazviiti boiling. but kutora temperature hapana, kuda kuzama kutora ropa hazvina chiri kubuda, hapana chinoonekwa. Kana mvura zvayo haisi kubuda, but munhu aitodya chikafu mumba achitokura saizvozvo. Now vasvika pakadaro, doctor anoti regai ndibayire drip tikule system, maybe temperature ndiyo kutaridza kuti mishini ishande zvakanaka nebhodhi yemwana. Paakangobayira drip, kungobayira tsono yedrip, mwana akagwina ka1 ndokubva atoshaya. So mai vanofona zvakare kwatiri, vanofona kumusha, isu takangonobata maoko kanzi achitokurumidzai kuenda, kurumidzai zvenyu kubva pano kubva tatongoenda. Vekumusha vakazosvikawo vachiviga mwana wavo, ende ndokupera kwavakaita vana ava, vachiteera baba wavo. Vese vanga vava vachakabva kubva ipapapa. Now mai avo vakasara few days, 2 days here, ndokubva vatanga kuuya vachatenda maservices pataiparidza tasangana manheru seyanga iri crusade. Vauya petakadaidzira call yekuti vanoda kubhabhatidzwa, navo vakamirawo ipapo. Amen. So vakanobhabhatidzwa tiripo, but vabhabhatidzwa vanoti, vafundisi ndibatsirei nechinhu ichi. Pachechi pandichanopinda hapana ari kuziva kuti ndo chimiro chachine mhuri yangu, saka musachiburise pachena please kuvanhu, nekuti havangagoni kufellowshipa neni nechimiro ichi. Vanhu vanonditya kunamata neni. Musataure chinhu ichi muno muarea kana nani zvake. Kana mada kutaura, mungazotaura madzokera kumusha kwenyu kwamburi kubva kuHarare, asi musataure mazita angu. Zita rangu harifana kumentionwa pachinhu ichi, but izvi ndio upenyu hwandanicheraramawo. Vakasara vane mufaro, mufaro unotyisa wokuti she was redeemed. Amen. So turning point, yes, yama yava iri kuuya, vana vese ava vafa. Yes, ndopa vakunzwisisa kuti zvishuwa ndanga ndisina vana ndenge ndakasungwa mweya tsvine. Ende tiri kuona chimwe chinhu kuti mai ava vazvipira kuti vakuda kubhabhatidzwa. Yes. Meno mune zvimwe here zvamuda kutaura pamusoro pemhuri? Daungoti pekupedzisira taipota tichicommunicata navo vachitifona pafoni, tichikurukura vachitaura each blessing, zviya zvinonzi count your blessings one by one. Vaitaura each blessing, each day with its blessings. Amen. Vachitaura mazuva ese. But ndakazoita rombo rakaipa, pane foni yavaicommunicata nayo yanga iriti. So nhamba dzavo ndisati ndadzitora pakakolapsa system yedu. Ndisati ndatora nhamba dzavo, foni yakabva yafuriza. Kuda kuti ndizotora kuti foni iya ndichadini, ndichazotora line ndione kuti ndiperuzo zvakabira sei. Yakangodisappear, anozomboiona foni iyoyo. Saka kubva ipapo, kana iwo wakada zoda kunditsvaga paline vakaona zvisashandi, handichabatiki. Iniwo kuti nditsvage nhamba dzavo, handichina nhamba dzavo. Ndo pakaperera, pakaita breakdown yecommunication yedu.
hatina kuzopfuurira mberi. But ini ndakaona kuti even ini pachangu ndendisati ndamboita encounter nechinhu chakadaro. Ende kana zvaiitika kwandiri before this, pose ndaipotsa ndarasika. Nekuti it was powerful ende zviri tangible. Asi mukudzidza chinhu chakadari nekusangana nacho kwendakaita, it was a lesson even unto me. Ndikaona kuti Mwari achiri kushanda pakati pavanhu sakare. Kudzinga kwaakaita Satani kudenga anogona kumudzingawo futi mukati memba yaimufundisi. Amen. In the same manner. Amen. Satani anoshanda nebelief yavanhu. Also Mwari anoshanda neseriousness yenyu, achiona kuti how best can I redeem you kubva mumajoti aSatani. Mwari achitibatsira. Ngati muchidimbu ndo chimiro chendakasangana nacho. Amen. Pachimiro chevanhu vapenyu nevakafa. Pamwe pacho unosvika pakupera simba. But medzisiro yazvose inobuditsa simba raMwari. Amen. Tine WhatsApp group ratiri kuva naro rinonzi chiKristu nechivanhu. Kana pane vanhu vari kufunga kuti ndezveuko, Mwari achiri kupindura minamato yevanhu. Amen. Uye maonawo here kuti pachidzidzo chedu munogona kutoenda nevana venyu vachitoenda kuchikoro nevamwe vana, but mukati mechikoro achitogara pabhenji rimwe chete nedhimoni nenhumwe. Manzwa here kuti vana ava vaitoenda kunotamba bhora nevamwe, but chavaigona kaSatani ari rafu kaPastor Maprazi, chavaigona kungodimbura makumbo evamwe vana ivo vasingakwari, nokuti yaiva mweya yetsvina, inhumwe yaSatani. Elder, thank you so much nekuya pachirongwa chedu. Mashoko enyu ekuvharira Pastor Maprazi. Mashoko angu ekuvharira anosimbiswa naVakorinde vechipiri chapter 2 verse 11. Inoti kuti tirege kunyengerwa naSatani nekuti manhu ake tinoaziva. Tirege kunyengerwa naSatani nokuti manhu ake tinoaziva. Chirungu chinoti lest the devil may take advantage over us. Kana tikava ignorance of his devices. Kureva kuti zviri easy kuti zvaanoita zvibudirire, masaramusi aya, deceptive tricks abudirire kana tikange tisina ruzivo. Saka chinhu chakatanga kuitwa nana Elder chandadzidza ndechekuti vakaisa ruzivo. Ruzivo rwavo rwakatanga nekungoti vakafa vana chavanoziva. That one ndo first step yekuempower munhu ari mutrap yaSatani. Anofarira kurovera vanhu murima. Chechipiri vakazoenda mberi nekunyengetera nekuita deliverance. Ndaida kuti kwadiwa vateereri, zvaakutyisa pamazuva ano, nokuti hondo yose kwainonopera inokora muto. Hondo iyi yemweya yakora muto zvekuti mustreet pastor unogona kupfimbwa nemunhu asiri munhu, necounterfeit. Ngirozi idzi dzaakuuya muzvimiro zvevanhu. Funga Bhaibheri rakazara ngirozi dzichitora zvimiro zvevanhu. Ngirozi idzi dzakadzingwa kudenga. Unogona kutengeserwa mushopu nengirozi asiri munhu, kana kutengerwa mushopu nengirozi asiri munhu. Saka zvine njodzi kune vanhu vanoita maassociations, kana kuti maassociates evanhu avasingazive background. Mamwe madhimoni, munhu achadanana nedhimoni, akaroorwa nedhimoni, akatoita vana nedhimoni. Munhu acharoora dhimoni as we near the close of time. Saka dai Mwari atibatsira ipapo, so that will be fortified by knowledge of the scriptures and also nemunamato. Thank you so much, Pastor. Ndoda kupedzisira nuku mukatarira pana Exodus pane pfungwa huru yandabata panyaya yapo, ndokasasa pana Exodus 7 ndataenda ngoverenga then ndandapedzisira nokutaura. Zvino Jehovha akataura naMozisi naAroni akati, kana Farao achitaura nemi akatiratidze chinoshamisa, uti kuna Aroni, tora tsvimbo yako ukandire pasi pamberi paFarao ishanduke nyoka. Mozisi naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao napamberi pavaranda vake ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadano vakachenjera navaroi naivo idzo nganga dzeIjipiti vakaita saizvozvo neuroi hwavo, nekuti mumwe nemumwe akakandira tsvimbo yake pasi ikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo.
now mukacherechedza padhirama riri kuitika panapa counterfeit nethe original but tiri kuona counterfeit dzichimedzwa netsvimbo chaichaiyo kureva kuti always God will rule supreme. Mukacherechedza paexperience kuuya kwemurume wepamba kwakatadza kumiswa nemamwe macounterfeit kwakahaiwa n'anga kwakahaiwa vanhu vakasiyana siyana vakatadza kumisa kuuya kwemurume because anga ari macounterfeits. Then mukacherechedza wanawa vanga vari macounterfeits zvakare because vanga vasiri vana vari genuine but after prayer ndo yakamisa kuya kwababa ikazocontributa futi kuti vana ava vabva vaexposed kuti havasi vana. Saka always God will rule supreme. Kureva kuti always tikaisa vimbo kana trust yedu yese muna Jehovha hakuna chinomukunda nekuti kana Mwari akashanda through vaparidzi ava kumisa drama rose rakatadzwa nemasimba akasiyana siyana zvinoreva kuti Mwari achiri kurarama. Ngatiise vimbo yedu maari, ngativimbe ine munamato tinokurira whatever will come along the way. Amen. Amen. Toda kutenda vadiwa vateereri chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Takagara paprogrami ino chikristu nechivanhu manzwa kusunungurwa kwevanhu. Iwewe unokwanisawo, inini ndinokwanisawo kusunungurwa. Pastor Mapras vabuditsa pfungwa number 1 is to empower someone nezvokwadi nokuti Satani anorovera vanhu murima. Zvokwadi atinayo kana kune vanhu vari kusangana nenyaya idzi dzatiri kutaura nezvadzo. Pane bhuku randinokukurudzirai, tine bhuku huru rekutanga iBhaibheri. Kutoziva shoko raMwari kunosunungura. Number 2 tine bhuku ratiri kukukurudzirai rinonzi Great Controversy. Kana usiri musabata unongobvunza masabata kuti ndakanzwawo bhuku rinonzi The Great Controversy. Saka iroro munoenda kunoverenga kubva pachapter 31 kusvika pachapter 34 inobata masnares of Satan, the way angels, evil angels and good angels kuti anomboshanda sei. And then bhuku rimwe randichataura nezvaro ibhuku randinokukurudzirai rakanyorwa naDr. Musozvi. Vakaita ongororo dzeuroyi, ongororo dzemibobobo yange ichitaurwa panapa kuti dzinoshanda sei uye tingasunungurwe sei. Rinonzi Freedom from Fear. Tengai bhuku iroro, munondibata, munobata Pastor Mapras, munotibata in the event yekuti mune mabhuku amunenge muchida. Kana muchida kupinda muWhatsApp group redu, nhamba munopiwa nevakuru vepa Mandara, munotaura navo vanotibatsira, Elder Moyo nechikwata chavo. Thank you so much. Chakumbiriso Elder. Muzuva ranhasi munamato wedu mukuru taona kusunungurwa kwamai avo. But kuna sisi avo vari kuona chirongwa icho. Kuna baba avo vari kuona chirongwa ichi. Vari kuti zvamanga muchitaura zviri kuitika kumba kwangu. Vanogonawo here kusunungurwa. Muimbi anoti unoda here kusunungurwa riripo simba muropa raJesu. Zvaakafira ropa rakadeuka pamuchinjikwa, it's enough kusunungura vanhu. You shall know the truth, the truth shall set you free. Kana mwanakomana wemunhu achikusunungurai, imimi muchava vakasununguka zvacho. Saka ndo vanhu vatiri kudawo. Nesuwo tiri panapa tiri muhondo nenyaya dzatatangedza mutikomikidzo tina matiriro. Katina mate. Baba vedu vari kudenga, imi musiki wokudenga nepanyika pasi pano, tiri kutendai panguva dzino dzemangwanani. Tinotenda nemukana wamatipa nokuti dai menge musina kutiperekedza kusvika panzvimbo ino hakuna aigona kusvika panapa. Nokuda kwechirongwa ichi Satani achiziva kuti ndaunofumurwa aitiparadza tichiri munzira. Asi tasvika nekuda kwesimba renyu. Ndakuunza Pastor Mapras, ndinounza Elder Chikondi. Imi Mwari muri Mwari wedu. Vanhu venyu vauya nekuzvipira. Pastor Mumba wari pano. Ndinovaisa mukati mamaoko enyu.
neniwo mashaira mutadzi mukuru. Handisi munhu wakanaka kuva pano. Kunaka kwenyu dai kaingarungwawo pakati pedu kuti tive vakarurama kwazvo, nekuti nguva yakadari dhiabhorosi kana akaedza muponesi Jesu kuzoti isu vanakomana vevanhu, kana dhiabhorosi akanyengera ngirozi kudenga kuzoti isu tinofamba-famba munyika yakatukwa, tibatsirei neprotection inobva kwamuri. Mutidzivirire kumasimba ese ewakaipa. Hatikangamwi eoda kulandawo. Mutekenyi wemishini yedu. Ndimi Mwari munovachengeta. Tichengetei tese pachanza cheruoko rwenyu kuti wakaipa arege kutamba-tamba nesu. Kana kutiitira utsinye kuti basa renyu rirege kufamba. Tokumbira Mwari panguva dzino dzakadari, sunungurai mhuri dzedu, vana vedu, madzimai edu nehama dzedu dzepedyo dzisunungurwe mumasimba adhiabhorosi kuti zita renyu rigokudzwa mukati meupenyu hwedu. Mwari wangu, vamwe pakati pedu havasationa mata, asi zvomakavachengeta kusvika muzuva ranhasi. Sanganai navo panguva dzakadai. Taurai navo kunyange muzvivhiti-vhiti, taurai navo mumasaisai, taurai navo even physically kusangana navo. Mwari munogona kuzviita. Vabatsirei, tibatsirei tese pamwe chete, nekuti nesu hatisati taponeswa, tinoshuva kuponeswa musi mukuru wokuuya kwenyu. Rangarirai nyika yenyu yemakasika. Dhiabhorosi ari kudomineta mudzimhuri dzakawanda, achinyengera vazhinji kuvaisa kure nemi, vachinamata iye. Panguva dzakadari, sunungurai vakasungwa nemitoo yakasiyana-siyana. Kune vamwe vanoitwa madzimai nemweya yezvina, kune vamwe vanoitwa varume nemweya yezvina, kusvika pakutomitiswa nemweya yezvina. Mweya yezvina yaratidza pachena kuti iri kuvhura chero mashopu ezvekupfeka. Tibatsirei Mwari, nekuti padesk refashoni pagara dhiabhorosi. Asi tokumbirawo Mwari, batsirai vana vedu, batsirai nyika yenyu. Vanhu venyu vakafira pamuchinjikwa vapera nedeception yaSatani. Asi dai mungasvinudza meso emumwe nemumwe, vaone kuti uku kuparadzwa uku. Imi munotaura mashoko enyu, vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo kuna Hosea. Muchitaura saizvozvo maireva zvokwadi. Kana tikaramba tiri sezvatiri, mwoyo yedu inoramba ichitya, hana dzichirova. Svinudzaiwo meso edu emukati, sezvo makaita Gehazi. Muprofita akumbira, svinudzai meso ejaya, aone kuti vari kwatiri vazhinji kupfuura vari kunyika. Tibatsirei mutisvinudze, svinudzai nyika yenyu. Kana maisvinudza, tichapukunyuka mumaoko adhiabhorosi. Touya kwamuri imi mune upenyu husingaperi. Tibatsirei, tikomborerei. Zuva ranhasi dai ringava chikomborero kwatiri nekuhama dzedu. Muzita raJesu tokunamatai. Amen.